madokachere tauya nawo zuwa rechi20 mwedzi uno waMbudzi. Potiri kutanda noyadokerera ichihwadza wazhinji Johnson Timba newabiache vanosvika 34 34 pachirungu waabatiwa nomhosva yekuungana zvisiri pamutemo wainochinangwa chokuita zvinhu somutsepwede. Vamwe vanosvika 30 watakaniwa mhosva nodare wakatobuditsiwa. Kuti vachazotongiwa zvakaita sei tichazonyepiwa pamberipa, asi zviri pachena kutoti vachatokwidza nyaya vachienda pokare kumatare odzimhosva kana mutongo waabuditsiwa kuti wakamira sei. Pokare nyasi Amosi Chibaya anga ari kunzi Chibaya kumba iwe ozorora ombotura befu chirohwa nokamhepo kari nani apuwa bhero romadhora okuAmerica 500. Pano nyaya apo rekaiti kuramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Amosi Chibaya anga apedzawo mazuva anopfuura 40 ari mujere chaimo. Jojo charamba azonakidza vanhu padandemutande ari kureketa kutoti uyo agweti ndakabatiwa chirwere chegomarara remuropa chiya akuti tsepete uyu kwaiva gorekai kumushira achapona nokutoti atoendesiwa kuchipatara kuSouth Africa. Ingawa zvakavanakira vanotoita kusarudza kwekumuendesa pokare kusarudza nevanhu vokuendesawo nekuti akagoimba kuti tsepete. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapo. Tinenge chindokunyepai kuti zvakamira sei nokuti sei aribe kuendesiwawo ipo pakare papo. Mary Mubaiwa kwainyaya chekuti ndichirekai nditonga zvachose nokuti ndahwaritsa kwaiaiwa yataiwa kunze nodare wakomana imi pakaita kunyangariwa. Gweta rache Beatrice Mutetwa rikuita kuvhunduka kuita kuhuta rikuita kusaya pokuringa kusaya zvokuita nzero rikutoita kusaya kuti roita zvokudii nokutoti zviri kuitika zvati zvamboitika izvozvi, asi rekai tirambe takandoringa hedu. Wamunangarwa nyasi wanga ari kupa pokare matsamba wanhu vari kupedza kufunda pachikoro chokuGwanda State University kuFirabusi. Tinoti makorokoto kune wapasa, tinoti makorokoto wapuwa matsamba okufunda. Chiitai nyika ipfumbure. Kwaburika nyasi mubepa rogazeti, bepa romutemo rohurumende, Government Gazette pachirungu, vari kuti iwo ipapa Mutapa Investment Fund kwaiya kutobvumiwa kutoti ikone zvayo kuita madiro aJoojina okutoti kana wakatoti isusu izvezvi tikuda kuti kambani yoZESA ndiyo iisiwe patinotsvaka mari yatinoda kutsvaka yese, vanobva vandoisa kambani yoZESA mumanja wevanhuwo vanenge vari kuvapa mari. Kwai pachirungu inonzi collateral. Pakaita kunyangariwa hapo. Kwai chese yese kambani nozvipi zvese zvawainazvo wakukona kuzvisenzesa kuti watsvake mari. Apa handiti munoziva gore rapfuura iyi Mutapa iyi yakanzi aiwa kana yakada kutenga zvinhu chipi nochipi yakundotenga madiro aJoojina isingateedzere mutemo wakaisiwa uya unozvokuita nokutenga kwezvinhu. Orerere, chimirai muone kubiwa kuchaita nyika ipapa wakomana panenge pakanyangariwa nokutoti munhu mubodzi ndiye anomukira ondoti taakuenda kotora chikwereti cho1 billion obva atenda achotora chikwereti obva ati ndokupai ZESA iyi kana ndikatadza kubhadhara 1 billion racho kuti rasenzei, nyangwe mukarekawo zvibata kuti rasenzei pakanyangariwa hapo. Nokuti mutemo zvinenge zvakamira sei nokutoti mutemo wenyika unobvumira kuti zvinhu zvenyika zviendesiwe kana kutengesiwa. Saka heno ticharamba takaparinga kuti pane pachimbotekaira sei kana vaakuzozviita tinenge chikunyepai.
iro bepa rehurumende romutemo riri kureketa iro kuti kuri kuuya mutemo mutsva uri kuda kuunziwa nehurumende une chekuita nezvekutepenyura konhepfenyuro. Paipapa vanenge vakumanikidza kuti munhu wese anomotika atenge mutero werezinesi redhiyo. Hei pakanyangariwa apo, kwai munhu anenge ari kukona kutengeserwa mutero aribe kuratidza kuti atenga rezinesi. Orerere pakanyangaritsa. Rekai tirambe takaringa hedu kuona pokare vari kuti ivo vari kuda kugoti ipapa zvibvumiwe kuti vanhu nemakambani okunze kwenyika akone kupuwa marezinesi muno kana waine zvikamu zvisingapfuure 40 kubva muzana, 40% pachirungu. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinokoneka chero zvinenge zviri papi tinenge chiunyepai. Mumwe mupurisa wekanzuru anonzi Mugowe Chiradza ane makore 56 apo makore 2 nonyaya yekuita achimanja-mbudu. Uyu anotodemba, anototi aitongora rikaita zita. Aiwa, rekai tione kuti zvinoperera zvakaita sei, tinoramba takandoringa. Ipapa kumapopoma kuVictoria Falls Ozanpf Tonderai Mutasa ndiye ega akanga asara kuvanhu vaipinda musarudzo. Kuno abva andonzi aiwa wapinda machena mwangu oto pinda uye tikutorese zvimhiko. Atotora mhiko yokusenza kuti aite kanzura kuwadhi yokutanda kuguta romapopoma roVictoria Falls. Makorokoto kwaari. Tiri kufara nokubatana kwakaita vanhu vokunzvimbo yokuinisiza yodzasi, Inisiza South pachirungu. Ipapa wagototi mhuri ibodzi yagobatanidza mari yemadhora 3 wakaunganidza madhora anosvika 200 kuti wakone kubisa jecha ranga razara mumadhamu ari kudzasi kwawoyo kuitira kuti vakone kuboya mvura, nokutoti paita kunyangariwa Wendo huno hwaita kuhwadza vazhinji chaiko kuti mvura kuribe zvachose. Kuno ukaona zvidariko vamwe koiso mabucha tichazviitawo rini wakomana. Tikakona kuzviita izvi kana mugwagwa tinovaka tega tichindoita madiro ipapo tichiita zvatinoita zvese, kwete zvatinoitiwa kuti mugwagwa unoisiwa tara basi kumberi uku isusu mumhera medu muribe kana tara. Aiwa, rekai tigoramba hedu takandoringa chete asi tinokunyepai. Zuva ramangwana tiri kuringa mutambo webhora iri kutambiwa mizhinji. Kuri kutambiwa inobhikita inohwange Green Fuel ino Dimbare. Manika Diamonds iri kutsvakana mambo wokubulawayo Chiefs. ZPC Kariba inenge iri kuti tsvatu waro iko kusimba bhora. Apa OFC Platinum wachihwapurirana noTero 1. Arenero wakomana wamaswiti wachitamba nombavha dzoChegutu Pirates. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Uku Herendals yabenza Ozanpf inenge ichizama kuda kujawo Chicken Inn. Rekai tine kunyepai kuti zvirikutekera sei ipapo. Tochiringa dziri kuitika paCitizen kureketa kuno izvezvi kwai kuno vanhu wauya wakawanditsa kupfuura vanhu vangu vachiringirwa kuti vanouya kumusangano wokukwidza magetsi unge uchiti vanonesa kuSouth Africa. Vanhu vari kuzvidaba zvokukwidza magetsi izvizvi. Kuno rekai tione kuti hwachaperera papi ivo hwakuruwo. Kuchinjiwa kuri kuita mamita awo magetsi wakomana kwaita kuhwadza vazhinji kureketa kuno. Ipapa vari kusaya kuti voita zvokudini nokutoti vamwe waribe chavangu vaita asi vamwe aiwa vangu vari kuitawo zvokungwara. Kuno rekai tione kuti zvinosvika papi nokutoti pano nyaya apo vamwe vakafitira kusara waribe kana magetsi mamita ari kuramba kusenza. Bato reNC kureketa kuno ragototi wakomana
zuma ngarove pasi atonzi tichamudaba mubato medu. Oho, hino kuti ipapa achaenda pakarechere kudare rodzimhosva kuti wamubenhutse kana kuti anenge achitekaira sei, asi wachamudaba ikoko kuANC pacheko. Philippe Nyusi ari kuzama kuti nyika yache idipfame aribe nokutoti ipapa kwaya agotokumbira kuti iwe Monjande chiuya inoti tekatombokanyayi tione kuti tinosvika papi, kunorekai tione kuti wanosvika papi, tinoramba hedu takaringa tichikunyepai. William Ruto kureketa kuno agozosvika pakukanzura madhiri anga aita Adhani. Vanhu vafara nokutoti izvozvi zvanga zvaitiwa paAdhani papa aiwaba zvisvinuba kuno isusu tiribe wokubvunza kana kudini zvikaitiwawo kwedu tinenge tanyora mabuja nokuti panenge pakaita kunyangariwa chete. America kwairamba zvokuita zviri kuitiwa nevamwe zvokupembera nokuti Netanyahu agonzi nodare ropasi rese tichamusunga. Kuona pakadaro ibvo waziva kuti pano nyaya apo. Regai tirambe takaringa hedu tinenge tichimunyepai. Uku Switzerland kwaiyaita kuita kumutsa izvezvi, kuita kumutsa anogwara rakaita kunyangariwa kutoti wachadaba kuti waise wafundisi imomo mudzimba dzokunamatira dzomafata dziya kuti wagoite izvozvo kuenda kotetekera vanhu vachireketa. Kwaipapa unotoshamisika nokutoti kwakatoisiwa chirobhoti manduwe chinenge chitoreketa somunhu asi asiri munhu ba. Pakaita kunyangariwa mbani akozvifungidzira kuti zvingaitiwe iwo makunokuno yano yakadari. Aiwa, regai tione kwazvinoperera mabuja, asi isusu kwanyasi nesondo rino kwanyasi taperera pano toboyana zuva ramangwana.